Chirongwa chezuva ranhasi machiunzirwa nevenyamakwere lodges vanowanika pamutoko along Nyamapanda Road. Mukangobva mamutoko muchiita kunge muri kuenda kuNyamapanda ndopamunosvika panzvimbo yemanyamakwere lodges, pamunowana zvekudya, zvekunwira, pekugara. Nzvimbo yacho yakatongozvinakirwa hayo, munowana nguva yekudzora nekudzura ndangariro. Umhlakazo wanamhlanje liuphathelwa nguNyamakwere Lodges. Leyo along Nyamapanda Road. Hayi sithi lapha kuhle, indawo yakhona liyathola ukudla, liyathola indawo yokuhlala, liyathola lapho okokulala khona. Panyamakwere Lodge tine misha yekugara, tine mashale, tine ma-executive rooms. Muma-rooms edu mune ma-TVs, mune DSTV, mune ma-self-catering facilities ekuzviti munozviitirawo tii muri mumba menyu, munotonhorera, tine mafiriji mumaroom, tine wifi. Kana muchida kutibata, munotibata pa 0717 948 787. Tinowanika zvakare pa WhatsApp nepa Facebook. Makadini vatariri ndoitwa tafadzwa kubvunza obaya kuno kwamutoko panotiri panonzi Panyamakwere Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Vichera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting in Mutoko. We welcome you to come and stay at Nyamakwere Lodge. Attend. Nhau yatinayo inhau yaMandi ndoyatada kuti tive nayo muzuva ranhasi. Saka ndofunga muri kungozviona tiri mugwagwa unobva Harare wakananga kuKotwa. Mandi anogara kuKotwa, naizvozvo toda kunomuona. Zita rake chairo anonzi Tsitsi. Toda kuti tinokurukura naye tinzwe kuti mhepo yaibata paari ichiripo here. Njengoba libona muli yeZimbabwe, hayi thina sisemgqaqweni siyahamba ukuyabona uMandi ukuthi sikhulume siza ukuthi isithunzi esasimbamba sisambamba yini nakathesi. Vazhinji makagara muchiti tiunzirei chirongwa chaMandi zvamira sei. Ndosaka tiripo, ndosaka tichiti Drumas Media ndeyedu, ndeyevanhu, ndeyeruzhinji, ndeyako iwe neni. Iko-ke abanye belalisbuza ukuthi hayi indaba kaMandi lizasinika nini, ngoba hayi sesifuna ukuba kwazi ukuthi kwahamba njani. Iko-ke sisithi hayi iDrumas ingeyethu lani. Chikanda mina. Shum. Drumas Media taking you to another level. Asika tisatatanga chirongwa chaMandi, ndoda kuti vazhinji vangoonawo kunaka kweZimbabwe. Muri kuzvionawo here manakiro akaita nyika yaBaba. Hayi singakaqali phela umhlakazo wethu wanamhla, sifuna nje libone ukuthi iZimbabwe hayi inhle njani.
Zatera futi kamera. Zatera. Makanaka. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasira rimwe zuva. Semaonera muri kuita kumashure kwedu apa pakanzi Mudzi Road District Council, apa pakanzi Kotwa District Hospital ndo nzvimbo yatiri. Chatisvitsa kunoka tatera kanhau yaMandi. Ndimi makatituma kuti ko zvakamira sei kuna Mandi, zvakamira sei. Ndo nhau yatafambira kuti tikuzivisei kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Deshamba Chikandamini. Toisa maoko shuma. Aiwa ndikuno. Lichona njani salibonani lonke imuli yeZimbabwe. Hayi ke namhla siseKhotwa eMudzi District. Hayi ke sake sali la sihlupha lina lathi lisafuna indaba kaMandi. Alikazwisisi ukuthi yaphela njani. Hayi ke yikho esikhona namhla sizokuza ukuthi indaba leyi ihamba njani, yaphela njani. Kune vanhu vakanga vakufambisa amashoko ekuti Mandi uya atanga zvakare, mhepo iya yadzoka yakushungurudza. Munhu atiri kutaura naye nhasi kanditsitsi anozikanwa tingati aibatwa nemhepo yaMandi. Saka tine karekta yaMandi ndoyatinayo muzuva ranhasi. Original iye pachake, mhepo iye hapachisina. Vazhinji vaitaura kuti mhepo ichiri kungomubata, ichiri kumushungurudza. Ndozvotauya kuti tinyasomuona, tinzwisise kuti ndizvo here zvichiripo kana kuti kwete. Njengoba ke sake saziwa abanye besithi hayi ke isithunzi sikaMandi sisahlupha, kodwa ke namhla silapha ukuzothi sikhulume lo muntu owayebanjwa khona yisithunzi sikaMandi. Kodwa thina sifuna ukulitshela ukuthi hayi ke hayi uphilile yena, ibizo lakhe nguTsitsi kasiye uMandi. Hayi ke isithunzi sikaMandi sesahamba. Atite zvemakhuhwa, isusu zvatinoda kukuratidzai chokwadi chemamiriro ezvinhu. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Makadi yenyu muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Tsitsi Mutize, mwana wekwamasawa. Ndini ndaibatwa nemhepo yaMandi, asi zvino mhepo yakadzoserwa kuChipinge. Ndatowa right. Manyepo muri yeZimbabwe zviri kutaurwa nevanhu kuti Tsitsi ari kukarara, ari kuita sei. Kubva patakaenda kunoripa ngozi naDr. Nkotsanjera, hapana kana chinetso kana chihwani chakazoitika. Nditori kumusha kwangu kuKhotwa, ndatova kugara mumba mangu nemhuri yangu. Zviri kutaurwa kunzi Dr. Nkotsanjera wakatadza basa. Hawana kutadza basa Dr. Nkotsanjera, wakagona basa. Ende ndinoatenda Dr. Nkotsanjera kuti rambai makadaro shumbe ngozi. Ndichitendawo Andrew Deshamba akandimirirawo panyaya dzangu idzi, achifamba nadzo kusvika kumagumo, kusvika ndidzokerawo mukati memusha wangu. Handina kana dambudziko ini muri yeZimbabwe. Ndakutofarawo nehama dzangu nevana vangu, tori kumusha wangu. Zvese zvaitaurwa nevanhu, munin'ina wangu mwana weMupamana B ndiye akuitwawo Mandi, anonzi Rutendo, ndiye akusvikirwa nemhepo yaMandi. Ndakutosekawo, ndakamutarisa sevanhu wakaramba kunoripa ngozi. Isusu hedu tese takaenda kunoripa ngozi, tisina problem. Takutogarawo zvakanaka mukati medzimba dzedu. Saka chabvondoka kwana B. Chadzoka kwana B. Ezvinezvi ndikutonzwa kuti Isaiah wacho weMupamana B akatiendawo kunowiga mwana wake akaisa pabendekete. Taitosekawo. Anonzi Po wacho kundituka achiti Tsitsi ari kunyepedzera, akupenga. Akatosvikawo pakurutsawo ropa. Zvinhu zvakutondisetsawo kuti inini ndainzi ndiri benzi muri yeZimbabwe, handisi benzi. Ko mumashure umo tainzwa kuti maitovigwa mutya kuti pamwe mungango life yenyu yange iri munjodzi, musingade kutozikanwa kuti muri kupi. Iye zvinezvi zvakamira sei? Zvinezvi ndakutofamba zvakanaka, hapana chandichashtya, kwese ndakutofamba zvakanaka. Ende kana B wacho ari kutombotraya tumira but zvakuramba nekuti ndadzoka muchechi muri yeZimbabwe.
ndakunamata chechi yangu Joani Marangi ine zvaachandigone kana akatotumira kana museve zvese ndiri kuzviona hapana chanichatadza kuona kana zvaari kufunga kuti pazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndikarara zvese zvinoshuya kuhope munozviratidzwa ya imbotinyeurirai chii chiri kuitika chii chiri kuuya chichiitwa pane 3 days atumira museve ndakaita 2 days ndakabatikana ichirwadziwa musoro makumbo ndichiita kunge mweya wangu wakurasa kudai pandanzwa inzwi richinditi tora mvura yemunamato wegezi ndakatora mvura yangu ndikakwanisa kumudzinga B ndakufaswa nemweya mucheni shuwa ndakafasiwa kusvika ndanatsoona kuti munhu abva paruwanze aenda ndobva ndatora mvura yangu bva ndashandisa zvandandanzi nditi zvese zvaanga agadzira zvakaramba chimwe chandakazoona kuti anditadza akabva achidzoka kuna sisi wangu ndobva achizoatumira mhepo yekuti atadze kusununguka zvisinei Mwari wakapindira kusvika wasununguka mwana wavo wakamubata mwana mukomana zvese zvakaramba zvaaitrai ndakati kwamuri anga akuhwina inenyaya yekuti mune dumbu asi ini kwandiri haachandigoni zvese zvaafunga akiita pazuva rega rega ndenichizviona imi munoprofita here handiprofite but kubva patakangoita zvengozi izvi maonero andaingoita mhuri yeZimbabwe ndakahakwa nemhepo ndakanga ndangosara ndakangodaro ndinotoona kana ndikasvika panzvimbo ine zviri kuitika kana pane vanhu vakashata-shata zvese zvinova zvandiripotera kuti panapa pakashata manje zvamakuenda uchichi tichagona here kuimba chipo chedu chai ndochibvondora chete ndozvigona zvese anditi imimi mainge muchiita zvamaita musingazivi handiti ka paya maitonwa doro muchiputa fodya makapfekwa nemhepo yamandi saka imba makadzokera kuchechi makanozvireurira here izvo handina kureurira nenyaya yekuti tanga takatenderwa nemukuru wedu wechechi kuti iyi ngozi endai munoripa takabva tagutsikana kuti aiwa kana taakunyika tatenderwa kuita zvipi izvozvo saka kuzomwa hangu doro inini ndiri nomwa kudai handizvizive ende mavhidhiyo acho asati ndaona mutoto ndakato kune dzinza rangu aini hangu handisida kuona mavhidhiyo nokuti ndasara ndaane problem yemajoini kuina kwese kwandaita ndangova neproblem chii chaakuitika kumajoini ndikafamba distance yakareba makumbo angu anozvimba anenge achirwadza handigoni kutsiga kana bhaketi distance hombe ndichinzwa mutsipa asi zviri kupera hazvo hafu zvekuzoingidzirona B saka tingati imimi raramiro yamaita kare musati magarwa nemhepo ishi mhepo ndobva yazokugarai nhasi uno hazvisipo ndezvipi zvimwe zvashanduka pamuri zvakakonzereswa nemhepo iyi ini nangu ndoti mhepo haina kukonzeresa but wekwamasawa ndiwo aikakawadzana nemhepo wakakakawadzana nayo yebva yaswera yakahaka ndozvaizondipa kuti nyama dzangu dzirwadzi kuti munhu akafanwa yachipinda pandiri ndozvaikonzeresa kuti miri wangu ubva wanete saka mhepo handiti yakandikonzeresa wakandikonzeresa ndewekwamasawa aitadza kuita chinhu hwana imi mataura henyu mhepo yaingoda kungoti ibatsiriwe iende kudzinza kwayo kubva payakaenda mamwe maproblemu yakangouyawo kuhope ichingondigadzirisawo asi kubva pandakatanga kugadzirisiwa aiwa ndakaona zvine change asi yezvinezvi maanomo henyu mandi hambouya here achitaura zvaanoda kwamuri mandi akauya akati akauya kuhope vagara pacheya mumba mangu zvikanzi ndauya pane nyaya yandasarira wanhu wangazoti Dr. Mukotsanjera watadza basa hawana kutadza basa asi kuti vanhu vari kungotaurawo zvisina nebasa chipedzisira nekisa ruzhowa mukati memusha wenyu isai ruzhowa itai chinhu hwani wekwamasawa imbotirai kubatana muise ruzhowa muchaona zvichaitika ipapo saka ruzhowa ruri kutaurwa runde ruzhowa rudzii inini handinatsozozivawo kuti zvida kureva kuti kudii pakangonziswai ruzhowa wakuru ndo wakatsanangudzirwa ini ndaitowo mwana mudiki pazviri
takangofonerawo ichinzi taakufunga kugadzirisa zvakati but kuhope akataura akati chiisai ruzhowa. Ndikuonawo zhinji mukumhanya kuti kuchechi aiwa kuchechi munodzokera handina andakabata kana makunakirwawo zvenyu nedoro wekwamasawa aiwa handiniwo handina hangu problem neni. Akabva abuda aenda zvokutoti ndiri kumba kwangu ndaitoti bhiya akauya anenge akapfekera chimwe chigauni chake chaanenge anacho pagirazi chii nekastiki kake kaanoshandisa. Mimi muchikaonawo munoti kasitiki kepamaklippers andinomaziva asi hakasi kastiki karinomawo ndoto yemushonga. Ndaitotiwo achiuya ndiri kumba kwangu iko ndibva ndarova bute rangu uchiteedzewe dzinza rangu mudzimu wangu uchindimirira hapana chaikwanisa kuita. Achingosvika nguva dzaasvika nyangwe tichidya sadza nyangwe tichiite nyangwe tichitotamba nevana kana akauya nekugotsi kwangu zvaiva zvaripota pamiri wangu ende shuwa ndikamhanya ndikataurawo nichidaidzewo kwangu ndikazotarisa takutoonana nabhiya ndoti auya hapana chauchagona kundiita traya ende shuwa arwisa saka akanditadza nekuti patakabva kunoripa ngozi ndakazosarawo ndakamboti rarei tichirwadziwa nemini saka iye akanditadza anga atoti ndauya kunokupedzisa. Pandanga ndichida kunzwisai nini mati imimi pamairwara kana kuti pamai makabatwa nemhepo iya mune kakuratidzwa kwamama akuitwa handiti kamati imimi muchiinako saka haisi mhepo yamandi here ichiri kukubatsira iyoyo? Kwete zvimwe zvacho zvazvagara zviri pandiri. Kwete mhepo yakazoyo ndichingoonawo zvakadaro vhea achizouyawo vhea achizoendawo aiwa ndagara nditomboona zvakadaro kuti kana akauya chero nguva ipi kana nguva ipi ndinotongomuona zvakadaro asisiri mhepo. Saka ndichida kuti mumbondiprofita mungatadzei? Zvigoneke. Why? Zvigoneke. Alright. Imwe nhau yatoda kunzwisa kwamuri ndeyekuti madzoka imimi murume wenyu akazvitambira sei zvaiitika pamuri? Murume wangu akanditambira zvakanaka nekuti tichisvika kuumba kwedu kwamutoko akabva atoti mangwana chaiita kutora akabva auya akanditora nehadzadzi dzangu idzi tikabva tauya kumba kwedu handina hangu mazuva kandatosvika kudarikira kuenda kuona mhuri yangu hapana kana problem nokuti aitotiwo zvinhu zvaindinetsa kuti pane zvaiitika pauri zvinhu zvaitomunetsawo kuti munhu ichii chiri kuitika kuti dzimwe dzenguva achifamba anochinja fesi anoita sei but inini pekutanga ndasingazvibhilivhi kuti ndinochinja but ndakazozviona kuti ndinochinja especially pane vanhu vechirume ndaibva ndasimba pandanaka kudarika izvozvo saka ndega ndaitozviona kuti manakira ndaiti ndichita kunge njusu kana vanhu wapezerawo nditi uyu munhu anochinja fesi saka zvinhu zvaindinetsawo kusvika mhepo yataura kuti aiwa ndindi kuzvikonzeresa ndikutiwo pamwe ukasiya chechi ukatanga kuita zvemubhawa vedzinza rako wachazvitsvaga kuti ko mwana wedu sei asiya chechi ndochibuda akataura kuti ndini nokuti ndaona kuti hawasi kundisimudzira musoro shuwa ndikati aiwa chimbomira wakadaro nini nyaya yako ndainzwa kusvika ati unogona here kundibatsirawo panyaya iyi ndakaona kuti kana ndikaramba zvina zvazviri kushanda yoti munhu ari kungofamba neni patasvika pakangowanda mabhawa pane chii ari kubva asvikawo papi ndikangozvigamuchira. Saka iye zvino izvi zvinhu zvikakuomerai muchiri kukwanisa here kutora bute muchirishandisa? Zvino izvi mhuri yeZimbabwe handichakwanisa ndakunamata ndakadzokera uchechi handina chandichakwanisa ndinongogwadamawo nemabvi angu ndichinamata kuna Mwari. Mwari vanonditungamirira. Bute rasarira vana neshambo? Rasarira imimi. Ameno, tototi mafanzi enyu muri yeZimbabwe anga mafanzi enyu musingazvizivi. Ameno shoko ramunoda kupedzisira kuvaudza veruzhinji. Inini ndinoti muri yeZimbabwe inini ndakunamata ndadzokera kuchechi. Chisarayo muchifara kuti tsitsi mhepo yakaenda yasarira kuna Rutendo. Musara zvakanaka muri yeZimbabwe. Hanzi Rutendo ari kuita sei? Rutendo hanzi ari kukarara. Akafamba kuseni ari kumugoma ngwana makuseni.
paanenge amukira ndopaari kubikiwa poto nyombe yesadza akaidya akapedza ese obva adzokera mukufa tanga kugwina kudonha zvandaingoita ndototi mhuri yezimbabwe zvangu zvaanani zvangu zvatova right ende magwinina andakaita inini angu ari nani pane yake saka ndiri kukochema nichiti mhuri yezimbabwe imbosvika iwo mubhono pati 2 kuna Rutendo wakaramba kunoripa ngozi. Asi imimi muchiongorora nyaya iyi handiti Rutendo akunetswa nemhepo iyi, saka ndezvipi zvaanofanira kunge achiita nekuti iye haasi mupari wemhosva zvakare? Iye mupari wemhosva futi. Sei muchidaro? Nokuti dai akabvuma zvaidikana nemhepo homwe takagadzirwa tiri 2 kunoperekedza ngozi kuenda kuchipinge kuti uyu akaneta uyu anokwanisa kuhaka futi muchingoenda muri ongani tiri 2 akaramba mhosva nenyaya yekuti anga ane secret yanga aita naBhii, asi secret iye akamboitaura. Tinoti kune hanzvadzi yangu iyi akatombotiza ishuya kwavari kuti ndo zvandakaita namukoma, asi kuti vakomana vakazvitya vakati mukomana wekwakumagetsu ndochibvondora chete. Hanzi chii chakaitika? Zvakutoda hanzvadzi yangu inogona kukwanisa kuya ichitaura nokuti ndiye akauya achitaura kuti ndo zvandakaita namukoma. Iye yanga iri mhiko pachikora, mhiko yamukoma paataura kuti ndo zvakaitika izvi. Saka mhiko indosaka yakakwanisa kuzowana masimba ekuzobuda kuti haichabvumi kutsipikiwa. Hanzvadzi yenyu iri kuti haina kusununguka kutaura taura henyu zvacho zvamhiko yacho zvamakanzwa imimi. Mhiko yakatyoriya naRutendo yaakatadza hake kutaura, yaakatyora yaifanira kuchengetedzwa. Rutendo aiti ndandakuhura naBhii hanzvadzi yangu naIsaya, saka paakazoya achitizira kune vamwe vakomana achiti ndo zvandakaita kuna mukoma akabva anesana nehanzvadzi yake achinzi yotore mhuri yako ndichada kukuona pano. Bhii anga akurara nehanzvadzi? Ehe. Mushonga ndo zvawanga wataura? Ehe. Ndo zvaidikana nemushonga? Ndo zvaidikana nemushonga. Saka iye hanzvadzi yaiti chii? Akangozvichengeta asi zvakazobuda saka vakarara vese kakawanda ka1 ndopa pane mupingo wacho. Saka vazotiwo wachimuka mukoma chii chaitika panapa kuti muzosvike pakudai zvikanzi nyarara ukangotaura ukufa. Saka ndo zvinhu zvaidiwa nemhepo namandi kuti Rutendo taurako izvozvo, sei uri kuramba zvaiitiwa naBhii uchiziva masikireti ekuti waipiwa mushonga uchitumidzira kuna tsitsi uchiita sei? Wakadi kungobvumawo izvozvo ndaigona kukurerutsira ndichimbokuchinjawo kugwina kwauri kuita ndichienda pana Nobeta. Saka ndicharamba ndiri pauri kusvika iwewe kana zvanetsa zvokuripa uchangosvika pakufa uchidaro ndobva ipapo ndochienda pana Nobeta. Saka hanzvadzi yairarwa naye naBhii ndiye wacho ndiye wacho iye ari kukarara anonzi Rutendo. Akamboudzwa here vabereki vake? Vakambotaura asi kuti vabereki vakabva vamutuka nenyaya yekuti pamushonga apa pakuromba kwaBhii amai wake vari kuzviziva ende ndakazviona ende vakawanda ndoti wekwamasa vakazviona vese vari kuzviziva kuti ko kana vanhu vese vanga vachizviziva saizvozvi chii chakanyatsopinda muna Bhii kuti arambe nyaya iyi instead yekuti ingogadziriswa? Vanhu vaimutya nokuti mukomana anga asingatarisike kana agumbuka. Anga asingatarisike zvokuti kana wakamugumburisa vaigona kusenderwa mumafoni avo kuti munoona icho chinonzi chikwambo izvo ndokuti chinonzi chikwambo kwete zvamuri kuita zvokuti kana ndikafunga kukuparadzai ndongokuparadzai one day. Saka vanhu vakazongoti yatingomusiyei. Okay, saka Rutendo akarara nehanzvadzi dzake ngani? Iye akataura 2 kana Bhii naDevi. Devi ndeupi? Kamwe kadiki so handiti mungakazirobe. Saka iye seaichuza kukipa secret yakadaro achiziva kuti zvakamuafect. Anga akanzwa taura aitya kufa. Zvokuti kana pataida kuita wakadzi wezvikwambo inini naRutendo tichinzi hande kusenda tichisiyana ini musha ndichada kuti muroorwe dzokai ndikuvhurisirei shopi yenyu
inini ndakazviona ndikati kwete inini hangu handisi kuda izvozvo ende ndo pandakanga ndatanga kunetsana naye. asi nekuoma kuri kuita zvinhu zvatiri kungonzwa nyaya dzakasiyana-siyana kuti pari kuitika zvakadai pachiitika zvakadai mabhizimusi abhi achiri kufaya here? Ndinganyepe kubva patakanoripa ngozi handisati ndamboenda kwaMutoko. Handisati chandiri kungozivawo kungoti abhi atambudzika akarara mumba ari kumuka ari panze, akarara mumba achimuka ari panze nekufirwa newana zvakataurwa nemhepo kuti wapa wakadzi wako wese achafirwa ne1111 ndo zvakaitika. Pane vakadzi vangani? Ndinoziva 4. Pavakadzi 4 vangani vakafirwa nevana? Wese iwa wakafirwa. Vese zvarini? Madhesi atakambofona amakambofona. Chatobva kuChipinge? Ehe. Saka yange yatotanga kare ngoza? Yange yatotanga nokuti ndakazofonirwa naamai waMandi wachiti mwanangu pane zvawanzwa here? Ndikati hanzwanzwa zvokuti kudii? Ndikati ndanzwa kuti Bhi afirwa nemwana. Zvikanzi ndiri kukuchidzira pamombe dzamakandipa dziye nemari yamakauya muchiripa. Ndakasotora mombe 1 nemari ndichienda kunoti mwana wangu ndiwedzere simba kudarika simba raanaro, kuwedzera futi rimwe simba. Saka akauya achibvunza amai wake kuti amai natsondiudza kuti kune wasina uri pangozi unatsoda zvakaita sei? Ndonatsoita sei? Ngati chero zvauri kuda kunzwa kuita mwanangu ita zvese zvinongoshukuta. Saka kubva patanoripa ngozi kuChipinge kutaura kuti Bhi avana vake vafa 4 asi futi wazhinji wana mbamnini wana mainini wese wakarambira wana wavo wachitaura zvavanoda. Wana vari kungopota vachikarara kumapurasi. Kune mumwe mwana ari kukarara futi musikana achitaura zvaMandi. Iko kumba kwedu mwana wakabamukuru pane akakarara futi nezvekwaMandi. Kwa kwatiwo vamwe vari kutadza kurara mudzimba nenyaya yekuti hawana kunoripa ngozi. Saka chakabvondoka? Chakabvunduka. Umwe uri kushaya kukumbira ruregero. Takati haiwa ukama havasina. Makaruramba kare takauramba. Alright. Ayo maita basa. Aiwa totenda muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo chirongwa chitanga tiinacho. Ndofunga manzwa zvataurwa naTsitsi akugara mumba make zvese zvaringana. Mvura yakunaya ndofunga yakutiudza kuti aiwa wakomana hamusi wekotwa dzokerai kuHarare. Bhi hanzi hakusi kugarika. Takuudzai tikakwanisa kutaura naye Bhi tichamuunza futi pachirongwa timunzwe kuti agere sei. Njengoba lizwile mwini yeZimbabwe hayi-ke besikhuluma lo Tsitsi wasitshela ukuthi yena uphilile uhlezi kahle usendlini yakhe, hayi konke kuhamba kahle. Salitshela sathi singabona uBhi hayi sizokhuluma laye asinike iside yakhe lestori ukuthi yena uhlezi njani. Esenkwadzeseke muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Tinevimbo Maphosa signing off. Lisali. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.